Asi naivedu vasikana ndoda mbokubvunza imimi vechidiki vana nhai Chembere dziri kuitei vana Chembere ngavabve pano Chembere hadzidiwi mazi Chembere wati ndoda mbokubvunzai imi munoti muri kuindepi muri kuenda nekupi asi makatozvitarisa izvozvi so in your 20s or 30s muri kufunga musi kuchembera muri kukangana kuti makabva pakukambaira mukamira mukatanga kudzidzira kufamba mukaenda kuECD mukaenda kuprimary mukaenda kusekondari nhasi matokura makuvata nevarume makatomitiswa hamusi kuona kuti kukura every day it's a step towards your grave hamusi kuzviona. I'm so much surprised and puzzled at some point when you see people saying Chembere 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 ndobva ndatarisa munhu ndoti saka munhu uyu ari kukura achidzika pasi chiri kundishamisa nokundinetsa ndechekudai so mazuva ano ipo pasocial media pamunoti machembere ngaabva apa regai ndimbokubvunzai magroups mangani marest in peace mangani amaona emazera enyu ari kufa mazera echidiki ari kufa every day kungodai so totovhunduka kuenda kunoona mama-citizen groups senge kune rimwe group redu rakanzi I grew up in Gweru so tototya kunotarisa group ikoko because zera racho rinotokurwadza mayoung ages aya ndiwo ari kufa but une maguts ekumira uchituka munhu ave kuma 40 years 50 years 60 years uchiti Chembere zvivindi zvako unozviwanepi wakazviwodepi zvokutuka munhu achengetedzwa ane nyasha dzekusvika ku50 60 years 40 years iwone 20 something uri kudziwana unowanepi zvivindi zvakadaro where do you get the guts from clearly uchituka kuti Chembere iwewe ndoda kubvunza hausi kudawo here kukura kusvika pamazera atira kuma40 uko hausi kudai uri kuda kufa une 20 years kana kuti une 30 years vazhinji vari kuvavarira kusvika kumazera ekuti vachemberewo vaonewo nyika vaitewo something papenyu vambonyatsokurarama nguva yakareba hakuna munhu anoda kufa ari mudiki ngatiregei kureverana nhema ngatisanyeperanei uri kutodawo kuita Chembere at some point kutoti ukure kuzosvika pakuti Chembere taimboni vasikana mufunge taimboni mazera enyu mufunge takatombopisa zvokutopisa zvezvo mufunge mazera edu tiri mazera enyu aya tiri kuchengetwa nenyasha kuchembera it's a privilege that has been denied to many. Why am I saying this? Because many people they died at their younger ages. Many people they died in their 20s, not even before reaching 30 years. So many people they passed on. You have a mom who's 40, 50, 60. You have the guts to go and call out another woman, another mother, that uri Chembere ivapano. Come on. Zvimwe zvinoda fungwa katizokudza kuti fungwa dzachona hadzipo moti zvemunotukwa but zvinoda fungwa wedre kuti Chembere harisi wedre kuti ungatukana ro munhu iwo uri munhu ari kutoda kukura kurarama kuenda kumberi woti anzi Chembere come on muchaita Chembere rimwe one day kana muine nyasha dzacho kana muine privilege yacho iyoyo makaipiwa naMwari aiwa muchaita Chembere kana musina uchafa at a younger age unofa at a younger age nokuti hauna tongosara isu Chembere dzedu tingokuchema isu Chembere dzedu tiri kungokuchema nezvidhara zvedu tiri kungokuchema imi muchingofa saka papa musati matuka madzimai kuti Chembere tangai mazvitarisa kuti but inini in the next 5 years ndinenge ndaapapi zvichakupa anze kuti ukanzwa kuti unoda kuti Chembere kushamba muromo kwenda kutaipa kunokuremera kunotokuremera chako chakutaipa kuti Chembere hanzi Chembere ngadzive paFacebook dzive paFacebook dzindepi dzoindepi dzikabva paFacebook ko imi madiki kubva paFacebook vechidiki mosiya Chembere. This is the reason why Zuckerberg asina kuisa age restriction because antoda Chembere ndodzanyatsotoda pasocial media kudarika imini because Chembere dzinouya nedata radzo ndo dzinokubhadharira mawifi kudzimba asi munotuka Chembere kuti Chembere vabve vaindepi imimi vechidiki madiki kumbobva mumboenda kuita zvokuvaka upenyu mumbonostrugula nelife muchivaka upenyu muzodzoka kana mapedza zvokuvaka upenyu chimbosiyai Chembere dziri fresh dziri pana kune madementia kune mastress kune maPTSD kune zvakasiyana siyana pasi zvinobata Chembere handitika isusu
chitiregai titandamuke tichibvisa mastress edu tiri pano, tichibvisa PTSD edu tiri pano. Imi makusati maane zvigwere zvanditi ima muchemberi mobva moenda zvenyu kumboita zvemumafaroko. Kana mazochembera mozouyawo pamwe tinenge tatobva tisisipo chembere zacho tinenge tabva. Ngatichimboonesa napo nokuti pamunotaura papa ndinozoti munenge musingafungini kuti zichembere. Asi hatibvi tiripo. Imi mbobvai musiye machembere. Zvomutoshaisa vana mai vakuru nana baba vakuru kufara pasocial media muchaudza kuti chembere. Akakudza kuti Facebook ndiye vana vadiki ndiyani. Dei wanga uri zuka iwewe chako chako. Ndofunga amen. Dei wakatotivharira panze. Dei waka zvino zvakanaka. Hausizuka. Hausizuka iwe. Enda hautivharira ende zuka kudawo. Makabona izi dzimwe chembere dzedabiya yedu yokuAmerica uko. Chembere hombe kuma 60 70 mana dzinenge dziripo dzichitozhaiva mana dzakashama dziripo. Mamwe vekunyika kwavashitisa malive nemalex. Tisire malive nemalex apa. Pana kuti zoti kwa chembere kuti kudi tiripo isu. Apana kwati kuenda isu ende chembere chi papi pakaichembere. Papi, ya? Papi pakaichembere. Papi. Siyana inesu. Tiregei tifare. Imi chimboenda mbonoita zvepenyuku. Muzudzoka kana machembera vatika. Hatisi kutukana batungonesana. Muverezwa rakanaka guys. Tosangana pa live later. Handitika. The guy ni wasindiripo nimbo clean mumba. Handitika.